Saka mati chikonda. Ini ndikuti kana uri promoter, you are there to nurture someone's talent. And it's through exposure nekumfacilitator zvese zvaanoda. Saka it's not a matter of kuita mari neartists. Saka it's not about kuti ukaisa mari yakati uda kuona kuti mari yako yadzoka. You are supposed to chip in mari kusupport that guy. When he makes it, you will not forget. Not kuda kuita mari nopana. And usarambidze kuti mupana kana ona munhu ara kumpromota ndopa mari umurambidza woda kumuita wako. You don't own anybody. Munhu ndewamwari haazwa promote. But mama promoters ada kuita own ma-artists ezisi ndeyavo kuti kana ndisipo inini don't go anywhere. Uda kumulimiteyo kuti anza aramba achidza environment yaunoda kwete yari. Let him experience or let him or her experience what is there in the music industry. Anenge akabvuma kuti bani anenge akabvuma sekusaina contract. You see, most of these artists they are not so sorry to say this, but havana chikoro chakakura because anogona kuziva kuti I'm going to England. He doesn't know what is at stake in talent yake. There is no money that can buy your God given. Apana mari inokutenga. Sinotengwa nemari. How much is your talent? Achina ine chikoro handiti. But if an element you don't understand, I think there should be sort of a platform, you know, but these artists. You cannot tell my dear, I think it's this. That will sense as the promoters. Are they genuine enough? What will they give our artists? They need sort of a that helps artists. It's like footballers. It's like footballers and musicians. They get into something that they don't know. Also, because you must be flexible as an artist. You must. Not promoters. Don't saboteurs. They are not promoters. Those people. If there is a board or an organization that registers those promoters, that one will be the promoters. They are abusing our talent in our culture. Kwapana vari kunze vanenge vakapinzwa mumazheti vasina kurongeka ndospenda mari yangu ndichikupromota obva watanga kunditisa zvisina nebasa rese zvana soja love zvo panodiwa illegal binding contracts yokuti kana ini ndaisa mari yangu ndiri promota uri artist because I have to make sure kuti mari yangu comes back kana iriyo agreement yangu unless kana ngoda ngokupromota zvangu ndichikuziva but mazvano the hard economic environment akona zvakadaro. Saka when you breach my contract, let's put everything in paper in white so that everyone knows what it is. Kasi paine vamwe vanhu vanobatsira kumbotangwa these artists have to be educated. They must not just say anyone comes and say I give you money, do this. My contract afana tombosainwa kumba. Lawyer, National Art Council. My experts are not advice like you, Minoxonia here. Before me, no can say good one. Rwana Vavana, Mabambi, and I started now one but they need it. About Bambi. You don't want to go to Moon with another register music. Muna akutundi shiny rafu. They are ignorant. Kuimba zinokuti ane brain. Ingoli talent yakangobona mwari because angamubezese kanti. You akapo talent kuti zvako yakambochipota. They are ignorant. The same thing happens to footballers. Most footballers vanopara because they are ignorant. Anosana contract for 5 years. Unokubinda. Unenge wapera. Ende futi chinhu chinonetsa futi kuona vapana kunoko vari kuwanza madrugs nepaasikafanira kurohwa madrugs ka anoenda akarohwa nemadrugs. They have to be educated, they have to be conscientized, they abuse drugs. Because when they go for it, it's a penalty. So they must not just go in the smoke because you can buy them $50 and take. But when they go for it, if you go to China and be executed, they have to be told. I think there should be an organization or an association
that deals with that kind of aspect. It's rife in Zimbabwe. A lot of talent is mushrooming in Zimbabwe, but what are they getting? Honda chirikunetsa nemaartist ekunoku ini ndakataura zvonzi madminox pane chauri kuita nachipas ndoane ameno bosi ndikada kutaura minox there was this gig yakaitwa yainzi sting yakaona yakazoita violent here because aida kuedza kupromota chipepe pekuisa vanhu muringi. It was a clash kuma-artists, but my fans were going these people have to Rowan. You see, he was promoting violence, and yet my clashes they happen in foreign, wherever. It's just about exposing talent here. But vanhu vanga vasingaziva kuti yanga iri clash ka. But kama post arrange material, boss people anga ine maclubs achitaura kuti what does that have to do ne clash? What does that have to do? Wakaita perception yekuti vari kuenda kunorohwa vanhu. He was promoting violence. And my promoters akaita sekudaro anofanira kuvheta board unovabheta kana uchimbosuspend nombosuspend. Boss ari continue ari kuchita ane mari. And apana muno mane nzara. Ikaiti nenzara yakaoma handiko zvona. Ukangopiwa kana 1000 so anokabira. Yambataza so anokabira. Saka I think there should be a board. Ini ndakatozvitaura kuti ini pandakazvitaura paintaneti ka ndakanzi madminox ane jerasi chichichi mashaxi why haadi kuti vanotaura zvokuti ane jerasi vanobatsira maartisti kuno tiriko katovabatsira ngavakachuhe totogara tichitovabatsira kuti vanhu vacho vazive music yacho iko kubhabhilani kwacho tisu kozi isusu wetimu ka yonzi nejelas nemunhu asina kana 1 chinhu chaakamboitira dance oteerera odiscouragwa newa ndezvavo ngavataura yone reputation ezida rako iwe when it comes to dance of circles munhu aneza dance of Zimbabwe anoziva kuti Silverstone ine place yayo among the highest andika besides Stereo 1 naJapi, but he was a foreign. I was part of Stereo 1. Ndini Stereo 1. Stereo 1 ndindakainema. Tisingataure foreign atana ma local Zimbabweans. You are rated amongst the best. Saka manje unotaura zviito kana. Indaga. Ungopinda. Waneta gawa. Asi wakakanga nezvo. But anyways. Rimbava ezvimungo ke. But urikuona ndo problem. But whether we like it or not, this is the time now that we should have an association that promotes our artists. Boss vari kushandiswa panhaya unoziva kusaziva isi mhosva yavanozorigreta ezvinozvo zvanyanya malevels asisire kuti tingokomplaina right now yatime kuti pakuda action if talk vibes angana promoter kana manager you could have made it by now they are great but as vada kungodya mari naye uchingotenderera panzvimbo because ungatenderere muZimbabwe it will take time kuti aite song nobita zato but ikada yakatengeswa zvokuita mari ka1 pazuva ka1 yakadzvanyirirwa no videos chekunotengesa mwana video ripo unongomutengesa video achingotambura so what's that havadi kuhaya machoreographers they are afraid of hiring machoreographers anoita ite quality ende mavideos acho they have low quality atengeseka mutengesa chizvo pane mwandaiona patv ana ndekupi city sports akatorerwa mari munhu atora video artist ari kutonga ari muhutsi ndafunga kuti pamwe nguva dikidiki vananyatsogara he's an artist I want to shoot a video naye akangogara ipapo what's that is that a video vanotya makotsi emari demazi professional choreographers varimo vachienda kumaplaces traveling yes in Zimbabwe yembe vachichinja yes akona same style inini what I know ka zvisikazikana hapana kuti if you want to go ahead you have to invest havasi kuinvesta one because even kuya kwandiri kuita kuno kunditora mavideo ka kutoinvesta mari yangu kaiyo nditora video netime yangu ivo havasi kuita izvozvo kubata munyara wacho vadangomira ungonzwa takutaura isusu obvaona unge tiri kuita zvinhu zvisina nebasa rese nedoro
Because I know it is going to face a lot of criticism, especially in my key local promoters. But we have to do it for the sake of our future generation. What can we do? Because And I feel but he has to pay for the cost. complain. To run the organization, they can have I just want to and I just share with complain. you see, when you have an association, to be a member, they affiliate. Gawa cannot do that for nothing. They have to pay an affiliation fee. Just a small fee. We're supposed to have consultation fees. Yes, consultation. And you protect, you fight for those who are your members only. That's right. Even if you have 3 or 4 artists, no problem. Even if you have 3 or 4 artists, and then you protect them against. Bounty nigga. Let's have an association. But the association actually they should be willing buyer, willing seller. Because don't force them. What I went through, this is what I went through na Fred Zinda. We went back and forth in emails. Respect it now, but everything some newspaper is negative against Zim Danso. Why? Are you against backyard? Are you against backyard studios or are you against drugs? Who's in Swiss? Meeting na talking vibes na kwa isusu anotisire chipakadaro. Vanhu vanokwanisa mobilize mayouth acho because pioneers dance they must be consulted. Doma founders. It is on dance from Zimbabwe Indian. It is you, where is the dance on talking about? My manja akusisina. Where is the dance acho? Wakazira kupi? Wazira. Yangofanana ni. Kune magod brother pana. Yawanite mawadzi. Mawadzi varungopaona rwimbo. Vanhu vanoridza madisco acho, vanoridza music yacho. Hatisi kumborecognize. Asi vanhu vari kuridza music ngavapiwo mawadzi acho. Ekuridza. In other words, belongs to say. If such kind of things, that we have to recognize competition. Kuridza kwavo zvinoenda kumberi. Hakuna kanonzi DJ kana sound system. Saka zvikureva kuti music yacho kuridzwa nani? Ikuridzwa kupi? Saka hapana. But you can only air views. Zvichiri kumashure. Through the registered board. Aiwa, isusu tikuda air views izvozvi nawo. Bozi uri kuona chii chiri kunetsa? Vanhu ava vanoona ma-awards achiitwa handiti. Vanofunga kuti ma-awards ari kuitwa zviri correct. It's not. Hazvisi What? Because when they talk of Zimbabwe Dancehall Awards, there cannot be a judge who is better than Minox and Zazima Dancehall. Because this is my pioneers. We know what is dancehall music. And it ungohukura aiwa unoziva kuti munhu wedhansi isutoziva anatenda ega muri unomisira ridhimu yaasikazive obva atorova ana Alan Rax nana Major Ephraim Hello, Baba. Tenderane kuseri. But in short, we have to go to the artists because we have a problem. That's how we have to try very hard to hammer hard on them, on the artists. Let us focus on the artists because we don't talk about it. But my artists acho manje ukona problem kuita ma-artist. Ma-artist ava kuita zverigin. Kuti inini ndobva kurugare, ndobva kumbare, ndobva kudziva rasekwa. Ona zvakarambwa na-chairman. Chairman, pane ma-artist ese chairman haana problem. Ese ma-artist ese muZimbabwe. Chairman haana problem. Kila T haana problem. Because Kila T anouya ari sober. Achiita zvinhu zvake. Kubata miro. But apana vese ava. Vanoti hai inini kana show iri yekumbare mofanira kundipa mari yakati. Kana iri kuKambuzuma mofanira kundipa mari yakati.
kumbare kwacho handiri kuone soda to yekuti Germany kutanda mari vachiri vana vadiki vanoda kuti vatanga vakura vazotaura kana vakura. Because I can tell you, mark my words, next 2 years there will be no talking vibes. No talking vibes. Talent your waste. Zvinhu zvekusaidi kusenge kwemari kuya ndeida ngoti munhu amboitawo show wani ambotimboona kuti anopa mwana mari yaari kutaura aiwa mari yaari kuda anoyake makosi ake anodzokera ozobhadhara vanhu obhadhara vanhu yaari kuda omboibhadhara omwe munhu nene hash economic environment yatikurarama even mabig guys like Oliver anostruggle kuti azadze Sheraton kuti vandoridza mama artist $5 is a lot of money charge unge unopenga kudaro wakura music yako yakaita sei bozi kana takumeasure music to measure my international standards. We were fortunate in Zimbabwe kuti takaona my international artists akapenga na Maxi Priest kuza kana Grigor Isaac kana UB40 taikuona quality entertainment kwete yauri kutiridza pia yakadhakwa isingadzwike inoita kunge munhu ekuridza box ipe yaida kuridzwa musedza inokunhwa neredio international show inokunhwa neredio yangu yemudzeni my house handiti vakatokundwa nesound system yangu yemumba kana yangu yemumba yakakundwa paChristmas mani yangu akandzima but then you say uri producer kupi what means asenge kamwe kana kamboenda kachirira kugwanzura pasina avana sound but uda utamani I was very disappointed ndamuka because kana uri artist sound yako ndofuna kuti sound ndinokuimeta sound yako sound production hakuna munhu engineer achaona zvivadato mbomhanya vara kumhanya vara kubatsirwa panhava dzedzeriri pane basa hombe richinoda kuita but manya ari kunyeperwa nevanhu inini atingi kuti mapromoters eku-UK urikuona mapromoters eku-UK ari kunyembera futi vapfana ukona waendi kutaura mapromoters eku-UK ari kunyembera vapfana anonzwa 2-3 masongs anonakidza nditika munhu yambani anopanga akuzikanwa stereki waiziya saka ku-UK unoziva kune vamwe vanhu vasikakwanisa kudzoka kuno vasina kana mapapers and what not anenge ada kudya mari saka muartist akaenda akanoridza unza anoitika akanoridza kushow ikoko anofunga kuti ari kudiwa serasazoti no it's a gathering, it's a meeting. These people are coming from all over UK. Kuti sangane maZimbabwean community. Hafi vanhu vanopinda mashows aya vanoenda kunonwa wawa because ku-UK kune British 100 kune ma-American kune ma-hit radio stations akawanda akambopinda kana pa-100 yacho hana but unotozika mosi hausi kuqualify kana eAfrica ariko minozana zekuzimbabwe haukwani baba kuti unogona chichacho I don't know whether Talking Vibes akambopinda ma-ene kumacharts anopinda ku but then akura papi minus artist usakomboitira big sound kana doplet artist wedance wekupi asadamboita kana show ari 1 kazi mari dzedze ngavasachaje kuti mabhodhi eburunguri varoda because kana ndiri dance of fun ndikati ndaenda show yaTalking Vibes ndoda kunzwa music 3 hours non-stop yemusic yake just 3 songs ndobuda ndopata mari yangu izvo ndozika mari yangu izvo you can't last a session yoyo just one song man chimogaita ana culture TV vailasta 8 hours pungwe kutopeza vakutozochinga napepe vachiimba chete vachingorama kuti rama zvingobva zvisina kunyorwa ngobva musoro artist kwetezana culture TV but maita bobo isa vatsiudze think about that also don't listen to what that is because they don't know they are ignorant we'll deal with those who want to be our members ngaregero nyepero nzimu dance yakumberi pachine basa hobo we haven't started yet because tiri kwere kuma American church nema British church tiri kwere boys maita bo makuvanyanyira maita bo boys maita bo because they claim to be dance masters chazopedzisa part 2 is coming. Yes, coming.
kuda zviita munhu anoita zvinhu havasi tombodya kana mari nemaroyalties eparedhiyo anzwa manhamba avo ngorohwa paredhiyo ongobva mustudio studio yakutanga arikutombozorekodhiyo ichakupa mari sei touya tira kukupa mari wakuchaja unge munhu ari mutere akutombozoti achaita mari serekodhiangozondaimba ndarekodi producer anenge akapfeka mapatapata havasati vakuinda madhiu nemarecord companies havasati apano havasati boys maita bo sharp